Queen Tatelicious Christopher by birth onyomba Madam Boss naBaba Tencen achiti muri madofo unofanira kuenda kuspecial class zvinzi kurei mega kutaura uyo akatadza zvake taira ne ngoti handina kuda kuiposta nyaya yake yaitaura yekuti kune mapenzi handimunoziva taira ana chikoro ana chikoro makamonicheri pakaita tour yake yekunhingi yekuwenzi yekusouth africa kucape town aimanikidzwa vanhu ndoombererei ana chikoro hatoziva kuti kuombererwa vanhu vanofanira kuombera willingly akamanikidza vanhu taira ndiombererei mapenzi ari kurapwa kwamagaya namuziva mapenzi ana achikoro munofanira kuziziva izvozvo munhu asina chikoro akaona mukana wekuridza pito anogona kuridza kana muchechi chaimo kuti kwiriri vanhu vachinzi angatidyei mupiro and whatever and may you kiss the bride haaziye saka munofanira munozopana umwe vanhu vanonzi special classroom masocialite special classroom vanonzi tinawo maspecial classroom yekuti vanoti taiti tikaenda kuchikoro paipai tapedza kuchikoro ozonzi vanhu vakuenda kumba pane vaisara vachinzi special class tinawo taira inhingi special class munomunzwira kuti taira special class iya taira special class Baba Tencen special class ndo maanopinda taira Baba Tencen ndiani omwe nomasocial taira Baba Tencen special class ndiani omwe ivo taira Baba Tencen wachisala akangwara anogona kufupika chete nekuita umboro diki tingamuise muspecial titamunyanyira aiwa tisaraiwa Jehovha ndaramba notisale ati ningi uyu mai munetsiwa taira naBaba Tencen special class special class ivaonesono brenda wadzidziraiti aitu kete haapinde muspecial class kete anotoziva zvaitika ipo pavo kese angori netsvina handi makaona nezuro paakadedza muzimbabwe nanga auya kuzosvira uya zimbabwe nanga ari pasaidi anga akutoratidza kuti aneta nebete kete anzi anonhuhwa bete ipo pamunomuona ipo paya ivo bachira anenge akati svidigerore anonhuhwa bete kete hanhu akunyanodaika zvekudaidai zvana madhambosai abrenzi ake dziraiti kana munhu wekuti unonomburiswa wana 17 nemachangani nemachakadreke brenzi yako dziraiti machangani mabwidi machina mayugoslavia vanhu kupakistan munda weshe yako hapana asina kuridzoroza akangwara aigoro I'm sure mazvinzi kureva mega guys zviri kunzi Madam Boss naBaba Tencen ndevaya vekuti taiti kana chikoro chikapera vamwe vanhu vakuenda kumba ivo vosara vachidzidza vanoenda kuspecial class hanzi havagoni chirungu madofo ekupedzisira saka ndachingoti ndiri kunzi kusei vhidhiyo yacho guys kuti munzwe kuti pakamira sei Queen Tatelicious havasi kutombofara vari kutotaura vachienderera mberi vari kudedzera kuti ndivanonzi madofo vazama kutsvaga mamwe asi zvaramba vari ngopera neiwaya 2 Madam Boss naBaba Tencen. Thank you so much.